Zimbabwe's biggest Ponzi scheme scandal yadzoka zvakare paspotlight. Madam Boss naMama V vakagadzirira kupa hombo mudare panyaya yeeCreator vachipomera Zhao Jiatong mhosva yekubira vanhu wobhomazi mari. Mhuri yeZimbabwe ndinokuchingamidzai zvakare panonzi pano. Ndapota musakanganwawo kusubscribe nekulaikawo vhidhiyo rino. Izvi zvinobatsira kuti risvike kure kune hama neshamwari dzenyu dzisati dzariona. Madam Boss naMama V avo vane mukurumbira pasi rose vari kupomerwa mhosva huru vachaonekwa sezvapupu mukutongwa kwaZhao Jiatong, murume ari behind eCreator Ponzi scheme. VaZhao vari kupomerwa mhosva yekuba mari inopfuura $364,000 kubva kune vanhu vanodarika 1,000 avo vaifunga kuti vaidyara mari vachiinvesta mubhizinesi re-e-commerce. Kambani iyi yeeCreator inonzi yakakwezva vanhu nevimbiso dzemhindu huru dzepamwedzi ichishandisa masocial network uye mapeji evanhu vane mukurumbira kusanganisira aMadam Boss neaMama V kukwezva vanhu kuti vaise mari. Asi muna July 2023 zvinhu zvakaparara apo vakaisa mari vakatadza kuwana mari yavo uye vakaudzwa kuti yaingove system upgrade. Mazuva akatevera eCreator yakabva yaita shutdown ichiti Zhao akange atiza nemari. Zhao Jiatong, chizvarwa chekuChina, uyo ane makore 39, anoti haana mhosva, anoti haataure chirungu zvakakwana zvekuti anganyengedza chero munhu uye anoramba kuti ndiye akagadzira eCreator nekuba mari. Zhao akasungwa paRobert Mugabe International Airport muna July 2023 achinzi aedza kuda kutiza. VaZhao vanoti mapurisa haana kuwana umboo hunomupomera mhosva. Zvichakadaro, Madam Boss vakakumbira ruregerero pamhepo nekusimudzira chirongwa ichi vachiti timu yavo yakange yaongorora kumashure uye ikatenda kuti eCreator yaive yechokwadi iri yepamutemo. Kambani iyi yakarejistiwa muna February 2023 uye ofisi yavo yaive paJoina City muHarare. Yaivimbisa kuti ukasima $15 waizowana $50 in 2 weeks. Asi payakadirika zvinonzi mari inodarika miriyoni imwe chete yemadhora ekuAmerica yanga yainvestwa yakashayikwa, izvo zvakasiya zviuru nezviuru zvevanhu vari pakuchema. Nyaya iyi ichaenderera mberi nemusi wa17 July 2025 kuHarare Magistrates Court. Muri yeZimbabwe munoionawo sei iyi? Ngatisanganei mucomment section muchipawo pfungwa dzenyu nemaonero enyu panyaya iyi.